crime muZimbabwe yachifumura zvese aiwa hazvangambomira zvakanaka muZimbabwe zvinyazoratidza kuti nyika yeZimbabwe Mwari izere yakazara but panguva ino pari kungoonekwa kunzi chiri problem ingori munyika yeZimbabwe aiwa misplaced priorities kuri kuonekwa kunzi there are some hardliners navatungamiri venyika vari kuonekwa kunzi they are flying aiwa vachienda kune nyika dzakasiyana siyana vachiinkeya mathousands nemathousands mahalf a million on a trip zvinyatsokuonekwa kunzi these people havanyatsi kuziva kuti nyika yende mberi they must sacrifice not kuita self-saving, not to subscribe or like on the bell. And crime machine oblige post picture some chiti. According to Zim Live, President Mnangagwa is on his way back home after visiting Russia and Belarus. He left on May 6 using a luxury Boeing business jet 737, a 6DAS that cost about 18,000 per hour to rent. The jet is owned by Royal Jet from the United Arab Emirates based on usual rental prices. The government spent more than 500,000 on the trip. Mashoko anobuda panguva ino atakaona akapublishwa neZim Live. Panguva ino vanyatso kuprova kuti this government have failed. Tinozoona zvichiitika muna May. Panguva ino nyika yeZimbabwe matikuona kuti nyika yedu it is crumbling. But the same people, the same leadership, panguva ino vanoonekwa vachinorenda private jets and the likes. But why can't we have our own? Questions anouya panguva ino vachibvunza vachiona kuti the government kana these individuals vanospenda mari dzakawandisa dzokuti kana vakatodzi commissioner muma institutions egovernment kana enyika tinoona nyika yeZimbabwe ichiendera mberi. Imbotse mafunguro emunoti kudii pamusoro pechitiko ichi zviri kukondemewa nevanhu vakawanda vachiti aiwa these guys vanofanira kumbofunga welfare yemacitizens. Mina kumesection medu mafunguro emunoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, on the bell icon.